Tinokodokesai mabuja tauya nadzo kamudzo kuja kunzewedza nyasi zuva rokutanda mwedzi wakubvumbi ipapa rekai titande dzadokerera dziri kupisa kirisi mutsvangwa anoreketera ZANU-PF agubudika ari kufara mhanduwe ari kuita kusekerera kunzewe nokunzewe achiti yeya masoja edu makayaona nomapurisa kuti aiwaba wanoseenzesiwa ba kubisa hurumende zvisiri pamutemo zvinoitiwawo kune dzimwe nyika agotoburika achireketa kuti makazviona kubvuma kwache hache kupusa kwache kubvuma hache kutoti aiwaba wanhu vari kusaitira idhi ndo vari kutonga kumasoja ndo vari kufara akabva ati masoja edu anoitiwa ba zvese zvese munova maburika pachena kaakuona kutoti zvatanikiwa kuti sei Sanyatwe akaibisiwa iko kumasoja ikoko asi aiwaba pasvino rekai tigoramba zvedu takaringa atoenderera mberi achireketa kutoti kwaigeza aita kuita kumukuya mhanduwe nokumuwanzira rekai tigoona zvedu Geza achireketa mangwana kuti anenge ari kureketa kuti kudini nokutoti mureketero waiye mutsvangwa aiwaba mhanduwe musvinuba mukamwa macho makaita akuita kuorera kadembo chaiko zvakadarozvo tikaringano zvanezuro izvozvi kuna vanhu vanosvika mapfumbamwe anoshanu 95 pachirungu waendesiwa kudarotsi mhosva wachinzi wakasungiwa nozuro kwai wakasungirwa iyo nyaya yekuratidzira iyoyo kwaima nomapurisa zvinhu zvaiburika zvaiitika inyaya yekutoti kwai padande mutandiro WhatsApp wanonzi nyoka wemabhunu ndo wakanyora wachitoreketa pokari nokureketa kwawo komanhwi wachireketa kuti kwai toda kugokuba mapurisa kuti zviite sei sei kuno wari kupuwa babhero pakanyangariwa apo tatorwadziwa fane pachireketiwa kuti kwai kuno vamwe anakadzitape wakanga wabatanidziwawo imomo mhanduwe idina yawe pakaita kunyangariwa rekai tione kuti zvinopera sei zvinoenda nopapi tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira sei tinenge takatoita kubvura ziso chaiko tichiona kuti zvinenge zvichienda nokupi nonyaya yacho takadaropo nyasi wanhu wese wadokerera wari kundotenderera wachitenderedza mameseji kamu kureketa kuti rekai tigomirira tione kuti mudhara Geza wachageza kusvikira papi zuva ramangwana ipapa wagoreketa kutoti aiwa ndiri kubenuka musi wechitatu kokunyepai kuti toita sei zviri kuenda nokupi zvatada kuita rekai tione ipapo mangwana ipapa pakafitira kuita kupwanyiwa imwe mwoyo yevamwe vanhu pogoita imwe mwoyo yevamwe vanhu ichaita kupfara nokuseka mhanduwe wanenge wariita kupfarima chaiko nokutoti mumiriro wakaita kuti zvitadze kubudirira zviri kureketiwa naGezazvo idina yawe unobva waita kuzvisaya dai maseenzero agoita mapurisa nohurumende mazuva mashoma apfuura iwayaya kubva pawadenhiwa naGeza dai ariyo maseenzero awagoita mhanduwe aiwa kana kuEurope kana kuSouth Africa taigoenderei kana kuMozambique taigoendereiko zvese zvingadai zviri kuseenza munyika medu kuno zvinhu zvavo vanoita izvozvo kuda kuchengetedza masimba basi kuti waite zvinhu chaizvo ipapa chibodzi chakanyatsa kuitiwa naGeza kuti aratidze nokutanika pachena kunyika yese nopasi rese kuti hurumende ino wakuru wayo waribe simba idi wari kusha kubisiwa idina yawe rekai tirambe zvedu takaparinga ipapa kuti panenge pachipera sei asi nyasi vanhu vadokerera havo vari kutengesa nokudiwa ngo vachitengesa asi rekai tirambe tichizviona tinoramba takaisa dziso asi masoja nomapurisa madokerera muri kundoyaona wavashoma asi wachindorimo mumugwagwamu kwaiti kuda kundomirira kuti peno panoita vanoda kuita kufufutiwa heno kai tigoramba takazviringa idi wanhu wamwe tima ravo nokuwenga wanhu kwakaita kunyangariwa mhanduwe kureketa kuno hopwero ching'ono pabodzi ponai bomandaza ndo wamwe wanhu vari kuenderera mberi wari kutungamira wanhu padande mutande kushora Chamisa kuti kwai Chamisa ndiye akonzeresa kuti kwai
zvakarongiwa nageza zvitadze kuita kubudirira. Manduwe unobva waita kusaya kuti chii chaizvo nevanhu wavo, muwengero wavo wakaigweta chamisa. Unobva waita kuzvisaya kuti chii, asi regai tirambe zvedu tichizviringa kuti wachareketa chii, nokuti apa chamisa kaanga asipo baba. Wanhu wagoita gore riya rosarudzo 2023 wakati dai chamisa ngati tipinde mugwagwa, tabva tatopinda, tabva taita sei. Chamisa akati kam ndiri kuzvidaba ini zvokupinda mugwagwa ndichitekaira ano pamusoropo mutumbi wevanhu vakapfira mugwagwa, ndiri kuzvidaba, ndisiyei ini ndinoita zvojambanja. Kam auyawo jambanja uyu uyu, ngatigarei mudzimba. Kuno munodei mhanduwe. Wanhu unobva waita kutanikirwa pachena papapa kutoti awa wakandowenga chamisa awa, heno kuti zvinopera sei. Ticharamba zvedu tichiringa kuti vanenge vachiita sei pamberi pavo. Magweta anoira kodzero dzevanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights kureketa kuno wapuwa mutongo kudare rodzimhosva tikuwaroera mumanja kuti waita zvinu. Mutongo wacho ndokumanikidza wanochengetedza majeri Zimbabwe Prison and Correctional Services pokare nomapurisa ozeta rapi kuti wagonadzirise nzvimbo dzinoisiwa vanhu vanenge wakamirira kuenda kotongiwa, maholding cells pachirungu. Rekai tiriwe manja izvi. Aiwa, wachazozviona hawo nguva yavanenge wakumhanyisiwa ipapapo wachimhanyisana wega kuti tidai takaita bawo rokunhadzirisa majeri aya, zvinhu zvakanaka. Tinenge tichikuringai tichikunyepai kuti zvirikutekaira sei. Tindori kumatare kopo kare. Vanhu vangu vajaira kuona kati naChemugabe. Manduwe zvapfidikiwa painodare. Aiwa bati kumudabati akudambura muho wache. Paiti naChemugabe yu ari kuita basa rekutanika vanhu kuti vamwe vari kuchengetesiwa vana vasiri wavo, vamwe vari kudii. Zviri kuenda zvakadando zvinokonzeresa kuti vanhu vagovhiringike zvakanyanya. Mutongi mafusire agoreta kufusira TinaChemugabe chaiko. Kunoti naChemugabe yu nemagweta ache vati zvareketi vanodare tazvimbwa, asi tiri kuenda kudare pamusoro nokutoti tino mvumo yokuti tiite zvatiri kuita kana tichiita zvazvino. Rekai tigoona kuti paichaenda kumberi ikweyo inenge ichipera sei. Tinenge tichikunyepai. Kuno vamwe mambo wanonzi Mambo Bota kuZaka wakatoita kutoenda kukanzuru yoZaka Rural District Council, wakagona kuti imimi sei musiri kuuya konhadzira mugwagwa unoenda kumba kwangu, ndikuda kuti mugwagwa unoenda kumba kwangu unhadziriwe. Tekaidzai motika yamakapuwa mhanduwe, muite zvamunoda, chinga ndiyo yamunoda iyoyo motika iyoyo. Kana muchida mavhoti ndipo munouya kwatiri, asi kana matora mavhoti muchauya ba. Kozvingwai kana tichikunyepai kuti imi pakanyangariwa apo. Rekai kumanikidza vanhu kuti vaite zvamunoda imimi. Kunorekai tione kuti vachazviita sei, zvichabatsira chere. Heno mabuja wiki nerichivhayo anenge apindapo kare munyaya dzokunhadziriwa mugwagwa. Taona mavhidhiyo iri kuburika motika apo kare zvimwe zvokusenzesa kunhadzira mugwagwa zvakanzi IMC. Kuti zviri zvachemhanduwe, motoziva kuti paita pokare rimwe dhiri rida kupinda. Rekai tione. Takatofitira ipapa kutoona iyo IMC wakutonhadzira mugwagwa unoenda Victoria Falls uya. Idi wanoita kuiruka wabedu zvavo. Wozeki wagoreketayo kutoti kutanda nyasi simba raShe Tongai kwainde aita munhu akutekaidza sarudzo Chief Elections Officer pachirungu kutsiwa hautoite siraigwana. Heno mhanduwe kuti iyeyo ane chisvinu chaachaita chere, ticharamba takazviringa hedu. Wamwe wairi wakambosenza kukanzuru yoHarare Philip Pfukwa ane makore 45 pachirungu, pokare naJosephine Ncube ane makore 62 pachirungu,
vakwekweredziwa mhando yekuenda kumatalodzi mhosva wachinziwo wagweita zvochimanja mubudu panyaya yematenda matenda pai tenda ravo ravagoendesewa kudare ranga riri tenda romari yekuamerica zviuru 465,000 $465,000 pachirungu. Hai, pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti hwarawadzi dzichaita sei peno dzichapfikiwa. Heno ticharamba tichiringa hedu, toringa kadzi rikitika ipo pasi rese. Kureketa kuno bhajeti kutokaidziwa kwemari yomuSouth Africa kwamirira iye Godongwana kuti aite zvisvinu kudaro paramende koko wachinje nokubatsira kuti zvimwe zviite zvisvinu. Aiwa rinenge raakubvumirana manje kureketa kuno mapato arimo muhurumende ara maposa DA inowabiyawo aiwa kwai wari kuita wachibvuma mbodzi hino kuti wari kupuwei kana kuti wari kuimbisiwei. Ticharamba zvedu takaringa kuti chakamboita kuti warambe chawakubvuma chachinja chii. Tinenge tichikunyepai zvedu. Kambani yeAccelerometer inoita kugaya simbi yati yotambomira izvezvi kuti tiibise tipfike chirongwa chokunhadzira simbi chatinoita muSouth Africa nokutoti vanhu vanoita zviuru 5 zviuru 3 nemazana 5 3,500 wanga wakutotaikiwa nemabasa manduwe. Kuno hurumende yeSouth Africa yapombera mari ikaita kuwasimudzira anohomwe iriyo yomamiriyoni omari yekuamerica $95 million pachirungu, kuti makorokoto zvawo wabi yedu wanobatsirika kudandi. Nyasi maguta akasiyana anga ino vanhu wanga vari kuita zvokuratidzira kunyaya yomubvana akabhinyiwa kuchikoro kumatatiere, asi kwai mukuru wechikoro akuramba kuti nyaya yacho itikaidziwe zvisvinu achiti kwai munondibisa chimiro. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kuramba tichindoimba kuti zvinochimbidza kuitika abatiwe akaita izvozvo. Mutungamiri wenyika yeNamibia agoreketa kutoti inini somunhu wechidzimai ndatouya kochinja zvinhu. Kwai ndauda kuti kambani yondege yoNamibiayo eyaNamibia ibenhuke. Takutotsvaka kuti topa kambani ipi yakazvimira yega kuti itibatsire kusimudzira. Ndipo pari kupinda kaEthiopia. Ethiopia haiwa yabata yasimudzira ndege zhinji muAfrica kubvira kunana Rwanda kwese kusvikira kunana iwo hanana Malawi. Saka inokona kuuya pokare ikabvongodza. Rekai tirambe takazviringa hedu kuti zvinoenda nopapi. Tikuhwadziwa fani kunyika yoMyanmar kwakapfa vanhu vari kusvika zviuru 2,410 2,719 people pachirungu. Pakaita kunyangariwa mweya yawo ngaizorore murugare idida yawe wapindira kundengendeka kwenyika kureke kugoramba uchienderera mberi. America yati pokare yadzinga anga ari musoja hurumende yeSouth Africa ipo kumzindawo South Africa kuAmerica. Wari kuita kunyong'osvana mhanduwe. Rekai tione kuti South Africa yacho ichaita sei. Ipapo vamwe watoreketa wototi kunokona kunziwa zvirango zvoupfumi. Orerere, izvo zvabenhuka mhanduwe zviya zvoZimbabwe zviya. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoenda nokupi. Kuzoona makore 4 chaiwo apera naTrump. Matiraburu ega. Rekai tirambe tichizviringa. Chikwata choManchester United mhanduwe pota kupfika nhau dzanyasi. Kwai watetereka musango rokuNottingham. Haidi pakaita kunyangariwa. Mhanduwe ukaona makutetereka musango rowarungu moziva kuti paita kunyangariwa chaiko. Asi rekai tigoona kuti ichaenda yakaita sei kumberiko. Pano nyaya tiri ipapo kwanyasi tapeta muhwe. Ndini wenyu mhanduwe onhau.